yakazvizvanza munhurume uripo ukakuti tiripo yakazvaisununguka kana mapinda mumatare nange vana movha ana musiyama kuti dare richone kunotekai tambanudzai zvanza ndorinenge sandoricherechedza kuti dare ramafambira pakati penyika ino yamutasa inawo yewako wari kubudwa embepo isana ngezvokatizoshanda asi kwatanayo chokwadi ari kubudwa nebhepo acho yapa parai zvenyu zvanzani naye musiyana naye mukuru wangu kuti mufembe foya ndoda kutaura neagere paropa renyu msharo unovanya mashira ndikutaura ndikutaura ndozigwarirawono unozana gwarirawono gwararewono uri ani ndakaraiwa mukati pemushado wanasipuwa azichigwamo zvikadi wakandiripo wandiripo wakati mudzimai mudzimai akandiramba akazopisirwa mumba andiramba akazopisirwa ngemakomburenzi ati andiramba inochinangwa chekudzoka musha andopiwa mushonga akandiramba asati ndisandapiwa mushonga musha uripo wakabereka hanzvadzi yangu yekupisirwa mumba yakabereka mwana unozi Simon uripo une mhuri yake iripo pamuchena anzi musha uripo paruzi pagwararondei paruzi pachikati akazonoroorwa hanzvadzi yenyu yakazonoroorwa ikabuda musha paripira ngozi hanzvadzi yakabuda mumusha mhepo iri kutaura kuti gwara rehondo akaripirwa nemunhukadzi akandiramba akazopisirwa musha kunoti akapisirwa anga aroorwa kumwe angasika angari mumusha asina kuwasati andipira musha wangu kuti gwara rehondo musha wangu makomburenzi wakamupisira nawe wakamuti muroi ndiri ndakodzesa ngoti akangandiramba akuti iwe hanzvadzikomana iso wako mwana inochinangwa ndechii chawaira uda kuti utwisire inini baba wake uyu akanga andibvuma aibva andivakira umba pamba pawo apa ubva ndivakira musha ubva ndiva mukadzi wechipiri andiva mukadzi wechipiri machira angu bakatwa rangu vachaiswapo uyu ubva atuka kuti iwewe uyakubira mari yechikoro akati handida kukupa chikwambo icho uruya kundikupira mari yechikoro ngei handida kukupa handi ndakakupa ngozi imwe yangozi unawo mukadzi wechiti uye bvandiramba andiramba obva aenda kuchechi aenda kuchechi wobva putsa imba yangu iyo ndanga ndavakirwa ubva wapisa machira angu ubva warasa banga rangu wabereki wacho ndazwa uchiti wakatora wakatuka haana chaakatora asi pakuzo wanga warwise akurunga saka unoda kuti akuitise ndakati ngadzokesa machira angu panzvimbo kwawo nebakati kwarangu vachazvikona here zvichivanhu chikaranga mandi kuti zvigadziriswe nenzira iwe uperekedzwa kumusha kwako wakaripirwa kunzi ugarire musha wamo ndokutovakirwa dumba yes asi musha kwako ngepi kumusha kwangu mozambiki saka uchaziva here nzira yekumusha
iwe wangu ndiperekedze. Ini sawira ndokuperekedza. Musharukwa munozvikunda here zvekuti dumba ridzoswe rivakwe? Handizvibvumi. Ngei? Mweya uri kuda apa hausiwo wemunhu wakaripwa. Munhu wakaripwa haasi wekumozambique, anga ari wekwanyashanu. Zviri kuziwa wakaura zvakatikira kwanyashanu. Handisi kwanyashanu, iyi ndiyo kwanyashanu. Iwo kwachikatiriye kwanyashanu. Handisi kwanyashanu. Zvakatikira kwanyashanu. Ari weikoko kubhoyera. Baba wake waizi hondo, rekutanga remwana raizi gwara. Urikuzwa? Urikuziwa urikubuda urikutaura, nyatsotaura nzira yako. Mwana upi aizi hondo. Haasi kuzwa. Hana kuzwa chiremba. Isusu watoziya aibva kwanyashanu. Waanoziwa iye. Amwe akuru ako aripi? Wakuru wangu toti ini ndindasara mukuru. Asi mudzinza mwedu macho munomwe tete. Munhu mukuru? Unoziva nhoroondo. Uripo papo pamavhenyu. Unokwanisa kuzouya mudare? Iwo ndiwo wangamudaidza mudare. Iye handi ndiye baba ngadaidzi auye naye pano. Urikuti uri kunopokana uyu ndiye baba, ndiye muridzi wemusha, iwe uri mhepo ndizvo. Urikuti ni wandoziva habvi Mozambique, wandoziva anobva kwanyashanu. Ndokaane munhu wakaurayiwa mushasha, iwewe ndio uri wakaurayiwa ndizvo. Iwe waanoziva anonzi Gwara, anzi ndiani? Gwara. Zita rake rekutanga ndigwara. Senemu ari hondo. Anzi unonzi Gwara, senemu iri hondo. Iwe uri kubuda uchitaura kuti iwe unobva Mozambique, unoti nini watoziva unobva Bhoyera. Saka iye haazvizivi ndakora yomushama. Haungozviziva. Iwe kubva kuMozambique wati unobva Mozambique. Ndiko kudzinza rangu. Alright. Ndombomira kutaura newe. Ndichakusenda misa usaende. Yanditaure newe. Usaende musharukwa. Taura nacho. Ndikona kuna kusvika yapa. Chikati. Azi wakandouraya nemunhu. Kunyepa. Handina munhu maoko angu ayakachena. Chakuchenura kana ndaona kuti akachena. Maoko urikuzvipindura zvandiri kutaura. Hapana. Ngotaura andisati ndapinda mudare. Alright. Ndichiri ngotaura nemhepo dzakagara. Ndizvo. Ndakusatanga kuti nini maoko angu akachena. Hataura. Undibvumire kuti munhu ari kutaura unomuziva. Kwete. Waita basa rei?
kutakuraswa magwere paGreen Market. Aihoda achitengesa mablanketi, mapoto. Bernard ana senemu. Andina senemu Mozambique, atina senemu. Asi unotonzi Mary John, Mary Maria. John nanga une senema, kuna John sina senema. Ini baba wangu wanozi John. John wakaberekwa kwani? Ndakaberekwa kwa Mulanzi ere, kwa Piri ere, kwani ndoka senema Mozambique. Ndi banda ere, John usina senema. Ndikakuperekedza musha kwako tinosvika. Tinosvika zvakanaka. Saka toenda akakubva nasi. Tisvike. Toenda mukasvika. Wakaorewa ropa rako rikasasirwa. Mushopu yekwaMusekwa. Shopu yekwaMusekwa ndo shopu yawaishandisa. Iyo ndairenda. Zvakanaka, saka chinangwa chakuda kuti uitwe sei? Ndakuda kuenda kumba kwangu. Mukasvika pamanika. Uyu mwana watete. Mwana watete. Pamanika imba yekutanga paumango mukati 1, 2, 3, 4 ndi papa pedu. Tetaya akazvarira ana pamba. Wakazvarira paumba, asi baba uyu ndinomuziva. Baba wake ndinomuziva. Hanzvadzi iripi? Yakashaika. Kwose iwo wasarudza kwauya kugara pamutoro. Wakauya kobata maoko, ari kuuya kunheko kobata maoko emwana egberera. Wakandipa dhora rakagaziwa, sigara apa ndiye mukazi wako. Wanzi wasingaziririswi nenherera. Wakapa udhora? Wakatoma mwana wake Christine Nayasha. Wanhu wasina tsitsi nenherera. Chimbomira kuti ndarwadzirwa makore awanda. Wane Christina wai. Handichazivi kuti Christina wari kutaura ngei. Mudiki, mwana wachikati, ari Harare. Akaita zvokuita sei? Iwe waizviziva here kuti dhora rine zvaraita? Handina kuzviziva. Apo akaenda inini ndinonamata postori. Postori yakanditaurira inini kuti kune mweya uroda kubuda. Wachibvanamata postori uri mhepo. Achibvandinamatira mutumbi yakagara. Wabvandinamatira mhepo ikabuda. Ndikauya akaenda kotorwa yachiramba uyu. PaGreen Market uyu achiramba uyu amazangu. Nerera. Hawana sisi nenherera. Hawana sisi nenherera. Warume. Chimbomira kuchema nditaure newe. Ukachema unondivharira nzira dzangu. Mataramu kana wauya pana pasi pekuchema. Ndepekuti ndinzwe gwara rako ndigone kukubatsira. Ndizvo. Iwe zita rako wati ndiwani? Iri kuberekwa here. Iri kuberekwa Jessica. Jessica waita kuswa magwere. Bernard, ndindaita kulikwa magwere kuendeswa kuGreen Market. Wakandichekera pamukombe pasakubva. Baba akandichekera neumwe wake chikati uyu. Mwake wainzani? Mwake wakakucheka naye wainzani? Muzonda. Muzonda wari kutaura ndi baba wake. Ndi baba munini. Baba munini wake. Akakucheka nemukwasha, akacheka yeye nemukwambo wake. Handina maoko handina, mboro jenda ndina. Ukuzvizwa kuti mboro nejenda. Mai wangu, baba wangu, mwana edu uripi? Saka tikaenda Mozambique isu toenda tichinotaura kuti tiri kuenda kumba kwavo. Baba Bernard, baba mukoende kupi kwacho Mozambique mukasvika pamanika mukati 1 pamumango pamati 2 3 imechi 4 ndipo baba pedu ndipo pana wabereki wangu. Munozwa kuti Beni wauya here mwanangu, wauya here Beni. Izvozvizvi ndotonohwa ndiri mumvureni, ndotonohwa ndiri mumvura pasi pebridge.
kana tena mvura unotonhorera ndio ufemba oku kugadza kwakaita kuti ubudewo wakatanga wadegeterwa padhora izvozvo ndokuzoka nemundani iwe chimbosendama ndingokutura mafembo ndimbotaura nava vemumusha pachipamwe musharukwa madzoka mudare amboti munyatsoruramisa nzira negwara tara ko unonzani ndozi gwara rehondo mai yako anonzani mai yangu anozi Sofiani vanoerei ii ndo yagumbi yori gumbi koma yako mai yangu anoyatsoka vakaberekwa muri wangani mhuri yenyu tiri vashanu kunoti ani nani ndive mazita ndiverengero mazita una nyama na nyama nani usaende wasanda kuja usaende wakanganwa na mai yako chikati akandikufumadza maziso angu akatora asi haasi kuuraya nzero akatora maziso angu apa pazoda kuonekwa nemeso pada kuzwa hama dzako kuti kana tikaenda unodzitsvaga tizoti tikunotsvaga kuna ningi naningi ina ndisakotsvagwa kumba kwangu ndatogara mumusha mavo ndina machira sakuda iwe chitibatsira handibatsiri zvisina gwara ndoda tanga ndanzwa gwara saka ndiri kutsanangura kuvunza kuti wakaberekwa newe pamwe chete ndotanga ndaziva zvisviwa kuti ndiwe here uri kusvika akauraya mukati memusha uyezve kana tanosvika tinofanira kusvika tiri tese kusvika kumagumu handiwati unobva mozambique ndichada kuperekedza mozambique ndanosvika toda kunoona naye ipo mazita evanhu vakaberekwa navo kana hatina nokutanga watani unowa wambotaura ndiri kumuziva watani zukuru sunungura totichitayo Zatoita. Zatoita. ini ndimani kakirana yogara
yazvadzi awa nditi wakabatwa nemhepo iwe ndiwe mupenyu uripo Ndiye papi. gare ipapo urati babako ainzani babako akakubereka iwe pfungwa baidzi pfungwa ndizvo kwete Abona. Baba basaka baba wangu aizani. aiwa ndo wakagara kutaura babako Iye andati kwete. kwete baba wemutumbo wakagara baba we wako iwe wakaurayiwa Ndipfungwa. ndizvo kwete anonzani hondo uyo tinoziva mushandi hondo uzukuru kuti murondo wematare inonzvera mhepo ndichinzwa kuti mhepo dziri kubuda dzakamira sei toperekedza ndoda kuperekedzwa zvogadziswa zvinonetsa asi ndinogadzirisa mhepo ine gwara ndakariningisa ndakaricherechedza ndichadaidza musharuka tekairada izvo uri panda wematare ini ndiriwepo pakunzvera matare ndizvo ndigere ndakamirira kunzvera midzimu ndinobudisa midzimu ndinobudisa ngozi ndichidziperekedza ine gwara izvo zvekutanga ngozi ichibuda inotaura ndini nonzi Ningi, babangu vanonzi Ningi, mai vangu vainzi Ningi, vakaberekwa naNingi. Musha kwamai kune vanhu vatatu vasara vatakaberekwa navo vangana ndizvo harisi kubuda. Inotaura kuti meso akapofumadzwa chero bofu karibvunza kuti mai ako anonzi ani anoriziva zita ramai ake taisa question mark takumirira mbuya watinzwere kuti mweyai ndizvo wakagara uri mweya womusha uri kutsanangurwa hongu kune kukumhana kwokuti uyo unonzi une zvakaita kana zviripo asi zvemhepo iri kutaura apa handiyo ndozvandiri kureva nekuti iwowo dzako nzeve hadzina uvharo uri kunzwa nekubvunza kwese kwandiri kuita uri kukunzwa nandishumba muripo muri kurizwa nekuti dare rinoda kudzokera mukati unoda kudzokera kuti tinzwe kuti zvabuda mudare zvabuda zvakamira sei uyu ndichasecha ndizvo ndapedza dare remhepo dzakagara vamweri chokutanga ati Mozambique uyu anoziva mhepo musha haazi kuiramba asi unotaura kuti iri kubhoera handi tichasvika kuvakuru variko nandi tinono kutsvaga kumusha tikakuwana kubhoera kana kuti tikakushaya uyu achamuperekedza Mozambique tikakuwana kana kuti tikakushaya chokwadi munenge mwanacho iri ndapedza dare ndinere ushu wakagarwa tabvunzana nayo mhepo inotsanangura kuti ndakaurayiwa ndakaiswa pasi pemvura ndikati ndaita kuriswa magwere mazurwa zviri kuchema ndikutambura kuti ari kutaura kuti ndakapiwa dhora ndanga ndisiko kwakapiwa dhora sinjinjera mhepo unotaura kuti handina semunhu asi unotaura kuti mukasvika mumanika tichati musha wokutanga wepiri wetatu shumba tinoda kuti tizoenda Mozambique ndizvo tichida kuzoti nhango ini ndikaita rangu dare ini pakati pangu naiye tione muchoka ini ndichataura rangu randaoneswa tichida kuzoona kuti musha nekuti tapuwa gwara iri watudza gwara kuti ukati musha wokutanga wepiri wetatu tikasvika vachataura zveshwanzi vanototambira kuti he wauyani inadi wauya ichokwadi tiri kugara takakubata ichitoti ndakwenda ndega kuba kwangu handisi kuramba turi kugarwa zati toda kusvika kumusha kwako handite
nditeerere zvinotaurwa ndinga zvinobva nyika dzimwe, uye nyika dzimwe inondiudza kuti ndibvunze mudzimu kuti udze gwara. Zviro takabva kutoperekedza ngozi yakasvika pamushamba kuti kuri kutoda kutiperekedza. Iyi tataura kuti tichada kunzwa tisonzwa. Saka ndakudaidza musharukwa anotekadza tekai ndakamboya nawo uyezve ndingambosanangura wana wangu izvo zviri kutaura kuti zvese zviri kuitika pano wanozviona zviri kubuda wadi kuya navo wana wangu kuya nawo wese ndine wana 6 kana vaviri wakauya oya pano iwo wanga usikuya kudari awo zvinoda nako ari kana ndimbiri imi mungadai maya nemwana kwayo akamirira izvo muri vanga 2 kana vairi ndozvavari kuzama kutaura izvi zvekuuya kwamakaita uko kwakwa kusina saka ndatinyi handi ndapindura ndikutotsigira ndapindura asana ndiwapwere woye yakasvenda soka mudare nandiwana mvu nandiwana chiera ngere mukati mematare iwe mpwere usatumwe nenyama tumwa nedzimu richibva nyika dzimu rinzwa nandiwe mpwere kana wakamboriswa maikasikira mawira maita nedare renyu mashaisha mafambiro izvo kana mukafamba mukabata kunzi mukati memusha mune munhu uri kushereketa nandi musakasike kuzvituma nokuti kana dare chinge rorondwa rinoonekwa rakaenda nemhesha
raenda nerutivi. Andoudza naniwe musharukwa. Mhepo kana zvirimo zvimukati memusha regai varonde matare. Haikona kuhuka kana kukambira kutumwa nenyama. Kutaura newe mupere. Nokuti ndoriningisa ndoricherechedza. Wauya warevera nyaya yako mukati medare ramama. Mhepo ishinge yobuda inotaura kuti musharukwa wangu ane ndiro. Ndiro inonotsvagwa, ndiro inonoshaikwa. Asi mhepo yotaura kuti kune zviri kuchitoro. Hakuna chinobuda. Uri kutumwa nenyama. Tumwa nedzimu. Ndima yako ayo. Chenjera kuzvitsvagira dzudzo kana dambudziko. Uruzora ndokureva. Izonditeera nekuti izvo ndikuvimba kutauna ugaro. Sekugara kwanga wazvituma kuti ugaro. Usaite dambe nematare. Ende musayere matare. Iri ndinonzi dambe mukati mematare. Andorinzwa. Andione pane mhepo igere pamupere. Asi kutsarauka kwekuenda kumaprofita kunganga vachitaura kusina kusvikwa, kusina kuendwa. Kana une nhare nedare unondituma mambo, unondituma mutasi kuti ndiene ndiperekedze. Ikasvika mhepo ukaibata inokupa mombe. Inokuripira mombe. Andituma kuputsa, andituma kupesanisa maita vana veura noti ndanzwa kuti muri ana mhofu. Ndizvo. Andikukuputsai kana kukupesanisai. Kuti bambo mukuru kana une chaakabata pamusoro pedare, handioni musharukwa. Mhepo iri kubuda yakaringariswa sekudaro. Hoshi. Baterege. Ndodzoka padewa musharukwa. Matare musha wakanzwa asi wakaita kufungidzira. Unga usina kana kusvikwa kana kugarwa iwe. Tigere mukati mematare. Musafurirane, musarunzirane zvenhando. Kana kuti mukaona pazvione vanonga vachibudirwa nengozi vari 7, wochisoda kubudirwawo. Kwete, uyezve vana chiremba vanosiyana. Ini ndinoronda matare. Rawanzwa umwe yangu chinoronda matare. Ichikubvunza, yangada kuzoti kugwara here kana kuti. Chekutanga utaura kuti unobva Mozambique. Dzimu ndinoritarisa haribvi Mozambique. Rinobva Hwera. Ini ndinoritungamira asina kundiudza ndikanosvika pakati pemusha uyu une ngozi. Unzora ndoreva. Ndokuperekedzera wosvika gamuchira. Unzora ndoreva. Unzwa musharukwa. Dzimwe dzenguva mhepo iri kukushandisa. Asi baba gadziseni kuti mhepo yemusha haina kuzorora irimo mukati memusha. Asi vapwere vakasika kukambira zvisizvo. Makashaisha mukatanyangira matare. Nhasi rodzoka radzudzo vanasikana hakuna dzinomira dzimba. Chiremba ndingambomugamba. Chimbondimirira. Vakuru vako vakatanyanga matare. Andowarinzwa. Ndisingaronderi kutsanangurwa nemupere vakaritanyanga. Taura tinzwe. Taura neni. Ini ndichipo. Tambanza zvanza mupere wangu. Mhepo kana yaripirwa ngati izvino mutembo wenyika. Haubvumirwi kuripira nemunhu. Wataurire yawo. Ini special yawo. Hakuna munhu ucharipirwa nemunhu. Mubvunze iyo. Hakuna ucharipirwa nemunhu mutembo wenyika. Andowarinzwa. Kana ukabvunza shumba anoanza ini handina kuti kuri gariri pwemunhu. Handini. Apo ndiri kuramba. Anotora ngwake mwana womuisa oripira. Ndati kana uriwo wanzi ndiwataura kuti ngaripirwa nemunhu. Ini handina kudaro. Anoda kupa mwana wake mhepo ndiani? Raitwa nevakuru vakare. Wakazviita iwawo. Ini ndakadaro. Kana zvaitwa nevakuru vakare. Haisi mhosva yako kana rakaitwa nevakuru. Uyezve unongosingazivi gwara ninge unongochiti ndicho chivanhu chaitwa. Ngachitedzwe. Mama vedu vakabva kumushaika mwedzi wapera muna Oktoba. Akumunopera. Ndiye waigadzira zvinhu izvi. Isu hatizivi tiri vanhu. Kana ivo mwana kana kuti azive kuti zvaitwa sei. Zvinhu zvacho hazvizivo. Aigadzira ndimai. Ndimai nababa. Akakubereka. Wakandibereka. Mai wako itori nhundira mutsime nokuti mutorwa. Mukati memusha habati zvemukati memusha. Aizvibatira papi? Waizvigadzira papi? Chake kukumbirwa chete tikukumbira mwana. Kana vakuru vakumbira mwana. Tikukumbira mwana ari pamaoko kuti titeketerere ngozi. Haisi mhosva yako. Andorinzwa. Ndandikuzivisei gwara.
hangu ndiri kuposa. Munopinda mune rimwe dai. Mwanzwa randiri kureva. Kuti ndiri kurevei. Musharukwa. Mukati mezvanza zvako hamuna munhu wakauraya unocheka munhu. Hapana, ndina munhu ndakacheka. Ndora ndiri kurevera asi vakuru vako ndo dzanga dziri ndira mutsime ndo vangu vakabatwa vakakora vakatenga mweya yakaipa vakusvika pakuuraya kusvikira panhau dzasvika nhasi kuti dzozvika kuno kumatare. Handirambira mune muchiremba. Iwo waitoramba. Handirambira mune Urombo rako kana kuti ushawi wako ngogere paropa rako. Ndinokuchenura mudai. Furira zvenyu mberi nedako. Ndatenda hangu. Right.